Regai tishumire evhangeri yeushe, the gospel of the kingdom. Genesis chapter 28 from verse 10. Genesis 28 from verse 10. And Jacob went out from Beersheba towards Haran. He lighted up upon a certain place and he tarried there all night, because the sun had set, and he took stones of that place and put them as pillow, laid down in that place to sleep. And he dreamed, and behold, a ladder set up on earth, and on top it reached the heaven, and behold, the angels of the Lord were ascending and descending on it. And behold, the Lord stood above it and said, "I am the Lord, the God of Abraham thy father and Isaac. The land which you lie, I'll give to you and your seed. Thy seed shall be as dust of the earth, and they shall spread abroad west, east, north, and south. And in thy seed all the families of earth will be blessed. And behold, I'm with thee. I'll keep thee in these places where you goeth, and bring you into this land that I will leave thee, you will live, until which I have promised has been done." So Jacob awakened out of his sleep and said, "Surely the Lord is in this place, and I knew not." He was afraid and said, "How dreadful is this place! This is none other than the house of God. This is the gate of heaven." Jacob rose up early in the morning, took the stone that he had made as pillow, set it for a pillar, and poured oil unto it. And he called the name of that place Bethel. By the name of the city was called Luz. Mwari vakudzwe nekuda kweshoko ravo. Father, we thank you for your word. Speak to us, instruct us, correct us, and empower us for the glory of your name. In the mighty name of Jesus. Amen. Yanda nditaure nezvayo nhasi, rwendo rwandaverenga rwemurume anonzi Jacob, ari kubva kuBeersheba achienda kuHarani. So on his way wakadokerwa nezuva, ndokubva arara pane imwe nzvimbo yainzi Luz, yaakazopa zita rekuti Bethel. Haana kusvikovata panzvimbo iyi by choice, asi kuti wakadokerwa nezuva achifamba. So inyaya yekuti zvamumanikidza, waida kuramba achitofamba achipfuurira mberi, but nokuti kwaane rima, adokerwa, ndokubva arara munzvimbo iyoyo. Bhaibheri rinoti munzvimbo iyoyo it was a stony or a rocky place, a desert place. Haana kuwana chiri comfortable chekuti ashandise as pillow, but he took one of the stones of that place, ndokubva atsamhira sepillow, ndokubva ava neadream, chiroto. Wakarota paine astaircase, kana kuti manera aikwidza kubva pasi achienda kudenga. On top of the ladder there was the Lord. Mwari vanga varipo vakamira ipapo. The Lord stood there, but paladder paiva nengirozi dzaikwira uye nekudzika. Mwari vakamira ipapo, ndokubva vataura a promise, chivimbiso kune mujaya Jacob, kuti ndinewe kwese kwauchaenda, ndichakuropafadza kudzamara udzoke pano, uye nzvimbo yauri yawakavata ndichaipa to your seed, ndichaipa kune mhuri yekwako, kana kuti magenerations anotevera after iwewe, as inheritance. So ndokubva amuka mangwanani aine kutya, akati, "The Lord surely is in this place and I was not aware." Ndokubva atora oil yaanga ainayo and he anointed the stone yaanga akatsamhira. So ndonyaya ndaverenga, but ndichada kuti ndiparidze tigone kudzidzisana pamusoro pe-desert experience. A desert experience. Desert is a shadow picture yekuoma kwezvinhu. Mudesert hamuna chinhu chiri fruitful. Kana ukaedza kudyara, the rain season imomo, the pattern, masystems ese angori dry. So life inoita painopfuura neadry patch or a dry situation yekuti zvichida munhu anogona kufungidzira kuti God is not around. But Jacob wabuda pachena kuti, "Ah, I was not aware God is in this place." Nzvimbo yekuti hapana chiri comfortable, atora dombo kuti rive pillow. Kana munhu achiita dombo pillow, isign yekuti hapana chiri nani than ichocho, ende dombo harisi comfortable, but atora dombo ndokuita pillow, ndokubva ava nea good vision, a good dream. Achimuka mangwanani anoti, "The Lord is in this place and I was not aware." Chamushamisa ndechekuti mukudokerwa nemukuomerwa, Mwari vane zvavari kutaura naye zvakanaka, especially concerning that place iri dry, ine matombo bedzi, isina zvinhu zvakanaka. Mwari vachiti nzvimbo yeyi ndichaipa senhaka kumagenerations anotevera. So a dry patch or a dry season life kana yakuinga kana kuti wapinda mairi, there are things that I want you to know or things you need to know so you can apply, zvigone kukufambirawo zvakanaka. Kuoma muupenyu, kunetsa kwezvinhu muupenyu kuri real to a believer and a non-believer, kupastor or mwana wesangano. A dry patch, a dry spell in life iri real. Vese vatinoyemura nekuda tichiti zvinhu zvavo zviri right vanotoitawo futi pass through masituations akaoma sekudaro, but chakagonekwa ndechekuti vane zvavanoziva, vane zvavanogona kuita musituation idzodzo zvinoita kuti tifungidzire kuti havapinde mumasituation iwayo. Vane zviri nani vatinoyemura vane zvinotovaomerawo muupenyu, but mulife mune mhando dzevanhu dzakadai. So kune kuti kana zvakamuomera, nyika yese inogona kuziva, anogona kuchema, kuungudza kuna chero munhu. Kogoita vamwe vaamature to a level yekuti zvakamuomera, he knows how to handle the situation, ari so disciplined to a level yekuti even the neighbors cannot tell kuti munhu ane challenge kana kuti ane problem. Kune zvavanoziva, zvavanoshanda nazvo mukuoma kwezvinhu, zvinoita kuti mumwe afungidzire kuti, "Ah, ndokugara upenyu hwavo huri right, havana kana problem." To be honest enough, hakuna munhu asingafese maproblems, but nyaya ndeyekuti kana uri muproblem unoitei? Zvinoita kuti vanhu vagone kuziva kana kusaziva. So Jacob ari kuenda kwaari kuenda kuHaran. Along the way unodokerwa nezuva. Chiedza kana kuti zuva zvinongoreva kuti kujeka. Saka uyu akasvika paakadokerwa. So mamiriro akaita upenyu mukurarama mumazuva ndeyekuti kunoitawo chiedza kubva kuseni kusvika manheru, usiku kwobva kwavira, vanhu voenda kundovata. But tine vanhu vekuti ivo vakavata huri usiku, kune zvakanaka zvinenge zvichiitika kwavari. Vamwe tichingodzirwa dzichida kana kutonhorwa, usina magumbezi, uri munguva yekurota zvinotyisa nekudemba. But to some, they have managed to use time yedarkness kuti ive productive. For example, vari kuita nezvemanetworks ava, 24 hours they make money. Usiku kuma2, kuma3, mari dzinenge dzichiitwa nevamwe vanhu. Isu tinoziva kuti kana washanda kwavira manheru unoenda kumba urara. Kune vaakuziva kuti ndakarara kune zvakanaka zvinofanira kunge zvichiramba zvichiitika kwandiri. So vakaisa mastructures nemasystems ekuti they make things happen 24 hours, zvinovachinja upenyu, zvinovablessa nekuvaropafadza. To some, blessing yedu yakangogumira pakuti kana waitsvaga mari kuseni, ukasvika manheru wakutonovata, wakumirira another day. To some, they don't operate that way. During the day they make money, during the night they also make money. Hope you understand this. Kune vanhu vaakuoperata 24 hours. Even patime yake yekurara, better things are happening to his life. Patinenge takarara tichitozomuka kuseni tiite zvinhu, kune vekuti even vakarara kune zvinenge zvichiitika, mastructures avakaisa, avakamisa, anoita kuti zvinhu zvivafambire during the time of darkness. So darkness kana kuti rima ipicture yekuti hapana chichafamba, munhu wese akuenda kunozorora. But to some, darkness kana kuti rima kana kuti usiku imwe phase yezvimwe zvinhu zvakanaka zvinofanirwa kunge zvichiitika kwavari. Ndakaona vanhu vanorima mushroom. Ukasvika panorimwa mushroom, unoona kuti chimba chavanogadzira chinotoda rima kuti mushroom yavo iite zvakanaka. Ameno kana pana ana idea nemushroom farming. Vanoita mushroom farming vanotrusta rima kuti vagone kuva nehohwa hwacho. Kune vamwe, kana kuine rima inguva yekuzorora, hapana chichafamba. But rima kune vakaziva kuti rine zvarinoshanda zvingatounza pundutso muupenyu hwavo, kusvika vanogadzira pavanoitira mushroom farming kova so dark kuti mushroom igone kukura. So darkness phase yekuti kwasviba inosvikira munhu wese, but kuti nyangwe kwavira uri kuitei handi nyaya yemunhu wese. Mumwe anoti kana anwa mvura akanda zvigubhu sezvaitwa apa, apedza nazvo. Mumwe anouya achinhonga zvigubhu ichochi achienda kunotangawo nazvo. Ilife iphase muru level yekuziva kuti mumwe anwa drink kana kuti anwa mvura, zvichida atenga drink iri dollar, anwa mvura apedza anorasa, apedza nazvo. Panouya mumwe anonhonga akutangawo futi nazvo. Kuda kuti tamu yaunoti ndapedza hachisisina basa, kune vamwe ibasa rawasiya zvine zvazvinovaunzirawo mulife. So panotoda nyasha zhinji kuti munhu agone kuziva kuti ndingaitei kana usiku hwauya kwandiri. So Jacob ari kuenda kuHarani, akadokerwa nezuva ndokubva avata nzvimbo inonzi Bethel. Akatora dombo ndokubva atsamhira sepillow, ndokubva ava nebetter or a good dream ine chekuita nekwaari kuenda uye nepaari. Warota manera, pamanera paine ngirozi dzinokwira nekudzika. Pamusoro pemanera ndo pana Mwari vakamira vachimupa a promise yekuti ndinewe, I will bless you kwauchaenda kusvika wadzoka pano. Manera isystem inoshandiswa kubva pasi tichienda mudenga, uye inoshandiswa kubva mudenga munhu achiuya pasi. But vari pamanera manje haasi mahuman beings, ingirozi. Ngirozi dzinogona kutongobhururuka dzikasiyana nezvemanera, but sei pane zviri supernatural nezviri natural, Mwari vobva vamira vachiti, "I will bless you." That's the picture yekuti on earth kana ukatenda muna Mwari ane simba rekuita minana, you need structures, you need a system inoita kuti nyasha dzacho dziflowe. Ngirozi hadzifambe ndichishandisa manera, but zvanzi ndarota ngirozi dziri kukwira nekudzika. Manera anoshandiswa nevanhu. Ngirozi dzinogona kungobhururuka dzoenda kudenga kana kuuya pasi, but sei Jacob waita chiroto chine the supernatural upon the natural, Mwari vobva vaisa a promise? Zvoreva kuti the promises of God, kana munhu une promise yaMwari yekubudirira nenyasha dzekubudirira muupenyu, you must have a structure on the ground inoita kuti zvinhu zviflowe. Psalms 23 inoti, "Wakazodza musoro wangu namafuta, mukombe unofashuka." Chinozodzwa iknowledge. Musoro iknowledge, wisdom, understanding, thinking ability. Chinofashuka chii? What you touch or handle. Anozodza musoro namafuta, mukombe unofashuka. Mukombe icup. Cup inorepresenta zvaunobata, a system. Nekuti ukawana zodzo, Mwari vanokonzera increase mune zviri kubatwa kudarika zviri kufungwa. Kureva kuti ukafunga zvakakura uku uchiita zvidiki, hauone maresults akakura. Saka anozodza musoro namafuta, mukombe unofashuka. Sa munhu akashayiwa chaanobata kana kuti mukombe, but akawana zodzo, haana increase yaanowana in the physical, but ega anenge achingozvinzwa kuti ndiri mwana waMwari, ndakakomborerwa, ndakaropafadzwa, but in reality yelife on the ground there will be nothing. Izvozvo zvaita kuti vanhu vachinje machechi vachiti, "Ndofunga yandinopinda haina power because life yangu haisi kuchinja. Ndomuka kwatiri ikoko hakusi serious ndo ndakauya vakativimbisa kuti zvinhu zvichaita." Every promise ine connection neknowledge. Mariya, nyange usina kuziva murume, Mweya Mutsvene achava pamusoro pako, uchava nemwana. Zvoreva kuti masystems epanyika akashayika, but pane zvichaitwa nedenga upon you kuti uve nemamwe maresults. So Jacob wakadokerwa, aitoda kupfuura neapa, but nokuti adokerwa ndokubva arara. So haana kurara by choice, arara nokuti adokerwa. But munzvimbo yaasina kusarudza kurara, yaarara nokuti adokerwa, Mwari vakamushowa a picture kuti asati apinda aenda kwaLaban kundoshanda, Mwari vane picture yavakamupa kuti how I am going to bless you. There must be a structure on the ground and the supernatural inenge ichishanda upon the structure. Kunamata haisi magic. Kunamata kudzidza maprinciples anodiwa naMwari anodenda kuropafadzwa kwako. Vanhu vanokonfuza kunamata nekunamatirwa. Ukanamatirwa zvinhu hazviitike kusvika wadzidziswa zvekuita kuti zvawakanamatirwa zviitike. And I'll repeat. Kunamatirwa hakuite zvinhu kuti zviitike. Manifestation yezvawakanamatirwa yakarigwa mukunamata. Kunamata chii? Kuita mune zvauchaita zvinodenha nyasha zvakavimbiswa. An example, promised land inzvimbo ine ropafadzo, ine ivhu rakakora, but munhu akasadyara, akasarima, haawane blessing nyangwe ari mupromised land. So promise napromised land mazuva abate panodzikira shoko raMwari pamusoro peupenyu hwako ipromise, iassurance yezvinoitwa naMwari, but zvakavigwa pakudii? Nekuti munhu wacho kana azviziva uye atenda, ane zvaanofanirwa kuita zvinoita kuti asangane nemanifestation. Nhamo iripo ndeyekuti munhu akasaziva the larger structure of the system yeblessing, anofanira kuchinja machechi. And akati wese unoona achichinja chechi, chinhu wani chaasingachinje ibhaibheri raaishandisa kwaakabuda, ndoraanine naro kwaari kupinda. Kurati ega anotoziva kuti shoko harirevi nhema, but nenharo. Hakuna akadhauta shoko raMwari, munhu akadhauta chechi. So akavata panzvimbo iyi, akarota ngirozi dziri kukwira nekudzika. And the Lord stood upon the ladder, and God said, "I am with you and I will bless you." Kurati blessing yako iri kubva kwandiri. Saka paine ngirozi dziri kubva kudenga kukwira nekudzika, but ngirozi idzi hadzisi kungouya pasina chinhu. Pane a ladder, a system inokonzera kuti denga rigone kukupa a blessing. Ukaenda kunegative world, kusatanic kingdom, they do the same. Wese unonzwa kuti akaromba anenge ane mabhazi, ane marori, ane zvigayo. Inhau yekuti even ukanzi waromba, there must be a system, a structure that attracts that money. Hakuna anoromba ubva aenda kunorara. Anoromba wese anotsvaga zvokuita. Why? There must be a system for the supernatural to attract manifestation. So kunamata haisi magic. Kunamata kudzidza maprinciples anodenga zvakavimbiswa naMwari kuti zviitike muupenyu. Zvoreva kuti munhu ane, Jesu ari mwana waMwari, aine masimba ose, aiti akaporesa munhu aiti, "Kutenda kwako." Hapana pandakanzwa achiboasta kuti, "Wazviona, ndi mwana waMwari, ndiri serious, ndine power, wapora." Anotopa credit kumunhu anga ane problem achiti, "Munyange wanga une dambudziko, but mauri mune kutenda." Bhaibheri rova rati kutenda kusina mabasa kwakafa. Rati kutenda ishadow picture yeaction inoita kuti usangane nemanifestation. So zvizhinji vanhu zvavanoti dai ndanamatirwa, hazvinamatirwe vanhu, zvinodzidziswa vanhu. Haasi ese machallenges anoda kuti ubatwe pamusoro. Mamwe anoda kuti ubatwe mukati memusoro, uzive zvekuita. Saka nekuda kwekuti sometimes people are lazy by nature, munhu anongoda kuti dai vandinamatira because ndandongori posi, zvinhu zvangu zviendeke. Kana akava powerful akakunamatira, your action, your behavior, your character, your level of faith zvinocontribute a result. And I'll give you an example. Vatumwa vakatumwa vakaburukira kuSodhomu neGomora havana kunanga kumba kwaLoti. Vakasvikogara pacity square pagate. Loti ndiye akaenda kunonegotiata nevatumwa: "Kana ndawanirwa nyasha, uyai kumba kwangu mugeze tsoka, mudye, mozopfuurira henyu mberi nerwendo mangwana nokuti kwavira." Lot ane same character naAbrahamu. And remember, ngirozi dzisati dzaenda kuSodhomu dzaitaura naAbrahamu zvida kuitika kuSodhomu. Abrahamu, shamwari yaMwari, a great prophet, akanegotiata kuti he became an intercessor on behalf of Sodom. Akati, "Ko mukawana 50, ko 40, ko 30, ko 20?" Akatosvika even pa10. "Ko mukawana 10, munoparadza here?" Zvikanzi aiwa, kana mune 10 it's okay, vanhu vanorarama. But hamuna kubuda vanhu 10. Although Abraham ari great prophet, ari shamwari yaMwari, anegotiate on that number. Denga harina kuresponda to that number. Denga rakaresponda rikarespecta vanhu, family yagona kupa welcome maangels. Family yaLot ndoiri kubuda muSodom. Abrahamu family ine vanhu 4 chete, vanasikana 2, Lot nadzimai vake. Yet pafigure Abrahamu achinegotiata akagumira pa10, but denga harina kutsvaga vanhu vamwe 6 kuti because Abraham is a great prophet, ndakuita zvanamatirwa naAbraham, vamwe 6 joinai apa mubude. Kana ukanamatirwa zvakadii nagreat prophet akadii, when you don't know what to do, vonobva ndinedeka vanhu vangu vaparara, kwete vaSatani, vangu vaparara nekushayiwa ruzivo. Ukaenda kana chechi ipi neipi naprofeti vari powerful zvakadii, vanoona zvakadii, hakuna chechi inotanga nekungonzi profeti vauya, vanhu vainapa profit vai. Every prophet anovhura Bhaibheri. Chinoita kuti aparidze chii iye kana achiona? Ari kuedza kukupai picture kuti nyangwe ndikaona, nyangwe ndikadeclare, you need to know these things. Ukasazviziva zviri mushoko raMwari, ukasaziva zvekuita, nyangwe wanamatirwa sei, hazvimanifesti. Ati mastatements andi kudzidzisa aya vanoita kuti vanhu vapote vachichinja machechi. Because kune akavaudza kuti mukapinda kwedu hamurambi makadaro. Vauya ikoko, vanamatirwa, vapinda ipapo nguva refu, hapana chiri kuitika. Voti taakutsvaga imwe dzadza kuti kune mumwe auya, kune mumwe ane power. Yet secret yemanifestation yepromise, prayer kana power iri pakuti you must know what to do. There must be a structure of blessing. Mwari vanotaura shoko kuna Adamu, "Be fruitful, multiply." Hazvina kubvira zvaitika muna Adhamu izvozvo, nyangwe Adhamu aiteerera Mwari asati atadza ari mugadheni. Why? Nekuti kumultiplya kwake kune chekuita nemukadzi kana mukadzi auya. So even Adamu asati atadzira Mwari, haana kubvira azadzikisa the prophecy yekuti "Be fruitful, multiply." Why? Nekuda kwekuti kana asina partner, asina mudzimai wekuita naye mhuri, shoko iroro rinoramba rakahenga muspiritual realm. Ari Mwari akatendeka ataura, uye ari Adamu asati aita fall into sin, but there was nothing chinenge multiplication in terms of family nekuda kwekuti panga pasina mukadzi, the structure. So kune zvokuti nyangwe Mwari akakuvimbisa, kana structure yacho isipo, hakuwanikwe manifestation. So Jacob arara, ndokubva arota manera paine ngirozi dzinokwira nekudzika. Ngirozi masuper na super beings, dzakasiyana nekuopereta kwevanhu. Munhu ndianoda manera kukwidza kuenda mudenga. Haana kurota pamanera paine vanhu, akarota pamanera pane ngirozi, the supernatural upon the natural system. So vanhu vakasaziva zvekuita in the natural realm. Sarah, Sara ari kubvunzwa apa. Haisi nyaya yekuti denga harizive kuna Sara. Abrahamu ari kupiwa clue kana kuti tip nekuti vhangeri rakaprofita kuti muchava nemwana rinoda. Challenge yataita ndeyekuti the ladder or the structure, Makanyarara hedu vanhu vachiwana mari yokuti the structure on the ground haipo. Oh, I'll give you a picture. Example yemaprofets ari munyika medu. Ukaita research yakanaka, uchaona kuti vazhinji vacho, they are into mining and they are into farming. Vanotenda kuna Mwari, vanoita zvishamiso, but vanoshanda. Why? Vari kuisa structure inotenda blessing. Izvozvi vanokati, "Ah, but Mwari vakapa vanhu mana vari murenje." Remember, they were in a desert place, hamurimike. Pane panoitwa minana naMwari nekuda kweenvironment yauri, kwete nekuti ndo lifestyle yaunofanirwa kurarama. Saka mugwenga vanodya free, chinongonaya. Kana vamupromised land, kunonaya mvura, unorima wega. Kureva kuti haisi nyaya yekuti havakatendeka vari mugwenga kana kuti vapinda muKenani ndo vakarurama. Ah, environment yauri ukasainzwisisa, unofungidzwa kuti ndokurarama kwacho kwakunoti munongomuka kuseni musingashande, chingwa chingonaya. But inhau yekuti nzvimbo yamuri hairimike, so there is a reason yekuti mugone kuwana that blessing. But mukapinda nzvimbo inorimika, mana will stop. But vashoma vangade vhangeri rekumira kwemana. Why? Because under the ministry of Moses ndopaidyiwa chingwa murenje, but under the ministry of Joshua, Mwari unototaura naJoshua kuti vanhu ngavatore minda vagone kurima kuti vagone kukohwa. So ministry yaJoshua inoencourage kushanda. Ministry yaMoses inongoudza munhu kuti nyangwe usina zvawaita, Mwari vane zvavanokuitira. So such levels mukunamata zvirimo, but the original lifestyle yemunhu anenge a believer is to know what to do. So wakarara ndokubva atora dombo akatsamira, akava nechiroto chakanaka, uye Mwari vachimupromisa kuti ndinewo kwese kwauchaenda. Dombo raakatsamira ndiKristu. Dombo raakatsamira ipicture yekuti kana wakaisa kutenda kwako muna Kristu, Mwari vanokupa a vision, vanotaura newe nyangwe mukuoma kwezvinhu. Anga ari mudesert akatsamira dombo, akava nedream, Mwari vachitaura naye, kureva kuti no matter tiri mudesert rakadii, ngatizemberei pana Kristu kuti Mwari vatipe a structure and a system yekuti zvinhu zviendeke. Kuchenjera, maconnections zvinokundikana, chisingakundikane inyasha dzaMwari. So there are times yekuti munhu anoti hainina connected, saka handina pressure nezvakawanda. Maconnections pane paanosarenda. Right, I'll read this text. Ndichakutaura text. Kuna Muparidzi, Ecclesiastes anoti, "Money answereth all things." Ndikati vhesi iyoyo ikaverengwa ichingonzarwo chete, iri dangerous kuvanhu. Vanhu vopedzisira vakungotsvaga mari apart of anything else. Why? Because vari kuti mari imhinduro kuzvese. Inofanirwa kutsanangurwa ichinzi kana money answereth all things iri statement, tinofanirwa kuita research yekuti what is an answer. Answer iri paviri, no kana kuti yes, zvese imhinduro. Saka mari kune masituations yainoti no, apa handikwanisa, even yakawanda, even iripo, inokudza kuti kana wane cancer hapana unofamba unoendepi, but pacancer inoti no. Zvoreva kuti answer inoti yes paevery matter iri correct iKristu. Ukaitsvaga zhinji, ukasatsvaka iye, uchaona kuti kune matambudziko anoafekta vanhu vane zhinji, kune machallenges anoataka vanhu vanayo, zvekuti kune vanayo vari kutodemba, ndakaiwanirei, nokuti ndo yakandunzira zvandaanazvo. The devil haakusiye nokuti you have made it in the physical realm. Ah, anokupawo trouble inowanikwa nevanhu vaakulevel yekumusoro ikoko. Dai waiziva kuti kumusoro kune much trouble, waigona kutenda Mwari palevel yauri. And I'll show you an example. Ukaona munhu anonzi kansela kana kulocation, anofamba madiro mulocation kuti ndokansela, ndokansela, iposition diki. Ukaitwa president, panoda pfuti dzinofamba newe. Iposition yakanaka yekumusoro, but ine noise, haudiwe nemunhu wese, haufambe zviri easy. Ndaifungidzira kuti munhu anofamba nemabodyguard munhu anotyisa. Chikada zoita research nokuti munhu anotya wozi kana achityisa afanira kufamba ega, but sign yekuti munondikuvadza, anotofamba nevakomana anobatika kuchengetawo. So position dzimwe nguva yaunoyemura usina enough research, iposition yekutoti hauve free and comfortable. So Jacob, nzvimbo yaari, arota, but muchiroto icho chichi aona Mwari vakamira kwete vakagara, nokuti kubhuku raRevelation inoti iye anenge agere pachigaro cheushe, 24 elders dzichiita bhao dzichimunamata. But kuna Genesis handisi kunzwa Mwari akagara, ndiri kunzwa kuti the Lord stood above the ladder, which means Mwari vanomira kana waisa a structure inodenha your blessing. You must know what to do. Wanamatirwa, unotenda kuti Mwari vanoita zvinhu, but mukutenda nemukunamatirwa you must know what to do. Ukasaziva zvekuita, prayer is not enough. Alright, Jesu akaenda kumba kwaJairus, ndokubva anamatira mwana. Mwana amuka, ndokubva avapa instruction yekuti bikai chekudya mumupe, give her something to eat. Statement iyo inorevei? Inoreva kuti kana anga afa nemweya yetsvina zvamurwisa, ndamumutsa nemunana, but chasustaina upenyu hwemunana ieating. Akamuka, samupa chekudya, anofa futi. This time hauraiwe nedhimoni, anouraiwa nehunger. Kune murume akauya riri bofu kuna Mark 9, kuna aunzwa nehama dzake kuna Jesu. Jesu ndokubva abata murume ruoko, akabuda naye muguta. Haana kutanga nekuheala munhu, akabuda naye muguta. Abuda naye muguta, ndokubva andomunamatira vari kunze kweguta. Ndokubva atanga kuona, ndokubva apiwa instruction: "Do not go back to that village." Zvoreva here kuti munana waKristu hauna simba munhu akadzokera musystem idzodzo? Zvazvinoreva ndeizvi: kune masystems mulife ekuti no matter wanamatirwa nemunhu waMwari ari powerful zvakadii, but ukadzoka kunorarama masystems iwawo, unohinda blessing yacho. Adhamu adzingwa mugadheni, anonzi kwauri kuenda kuchamera minzwa. He is a farmer, ari kuenda kundorima, but already atoupiwa clue yekuti paucharima kune opposition, kune zvinorwa nefarming, kune minzwa inenge iriko. So usati wangorima bedzi, you must know how to do with the thorns. Upenyu hune minzwa. That's why Jesu pamuchinjikwa paakarovererwa, vakamupfekedza korona yeminzwa, kureva kuti mulife yatorarama kune minzwa irimo isingadzurwe nemaoko, inoda a mindset of the kingdom. Bhaibheri rinoti ari pamuchinjikwa vakamupfekedza korona yeminzwa, a crown of thorns. A crown iheti inopfekwa namambo. Saka Jesu vakamugadzirira heti yeumambo iri yeminzwa, zvichireva kwatiri kuti ukada kukunda minzwa yepanyika, hapadiwe kumwe kungwara kwese. You need the kingdom mindset. Heti yeumambo iknowledge yekingdom. You must think like a king, operate like a king, know your identity first so you can operate better. Ukaziva zvauri muna Mwari, zvinokupa confidence, zvinokupa kuita zvinhu wakabhesa paknowledge yekuziva kuti umboyani. So Jacob wakarara mudesert place, ndokubva arota. Amuka mangwanani, kukanzi, "God is in this place." Do you know kuti Mwari ari mupromised land, he can also make things happen for you in a desert place? What you need is to rest upon his word. Paanga akatsamira dombo, dombo ndiJesu, do Jesu ndiye shoko. Kureva kuti when your head rikazara neknowledge yaKristu, even in a desert situation you can have a revelation on how to make it in life. Dombo raanga akatsamira ndiJesu, Jesu ndiye shoko, kureva kuti in a desert place, don't trust any other information but rest your head, acquire the information of the kingdom. Kungwara pane pakunosvika kuti hakuchaita. Mamiriro anenge akaita upenyu, unoshaya kuti munyika muna wakangwara here kana wakafunda. Varimo, but kune machallenges anokurira kufunda nekungwara uye kukurira kana maconnections. Unoshama kuti zvinhu zvakadai hakuna here vakaenda paUniversity, vakaita economics, vakaita finance, vakawanda, madhigiri arimo musherufu, economy inenge ichidzika. Chikonzero, kune masituations atinofungidzira kuti ari natural but ari spiritual. Every spiritual matter haikundwe nehuman intelligence, inotoda usimba raMwari nemwoyo waMwari. So nhau yekunamata inopinda pachikamu chiri spiritual. Okay, let me connect this message. Luke 15 verse 8. Kune mukadzi akarasa koini mumba. Azviziva kuti koini rarasika. Chinhu chaakaziva ndechekuti rarasikira muno, harina kubiwa, rarasika mumba. Haana kutanga kutsvaga. Bhaibheri rinoti wakabatidza mwenje, kuratidza akacreata a clean atmosphere, light, kuti agone kutsvaga zvakanaka. Why? Nokuti kutsvaga chinhu murima, you waste a lot of time. Unogona kutoshaya chinhu chiripo nokuti uri murima. So akabatidza mwenje. Mwenje hauna kumuratidza koini. Mwenje wakajekesa mumba kuti agone kutsvaka. Rima ridzingwe nezvimwe zvinhu, rinodzingwa nelight, and light is the word of God, and darkness, ignorance. So munhu wese ari pano une koini rako, une value mauri, but nyaya iri pano ndekuti chinotanga chaitika, usati watsvaka value yezvimwe zvese, seek for the light, and the light is the word of God. So mukadzi wakabatidza mwenje. Mwenje hauna kumuratidza koini. Mwenje wakamuratidza broom, nokuti Bhaibheri rinoti abatidza mwenje akatora broom akatanga kutsvaira. Iyi ndaimuudza kuti ukanamatirwa zvinenge zvakutoita. Aiwa, ukanamatirwa unenge wakuziva zvekuita kuti zviite. Why? Paakabatidza mwenje haana kuona coin, akabatidza mwenje ndokubva atora broom akatanga kutsvaira, kuda kuti light rakamushowa broom. And the broom paari kutsvaira ipicture yekuti imba inenge ine marara. Marara haangouya ega, marara ishadow picture yecharacter yemunhu ari mumba. Munhu wese mulife make mune marara in a certain area, and hauri kuprofitwa wega. Unofanira kuti kana chiedza shoko raMwari raparidzwa, unongozva kuti but area idzi dzinenge dzine marara kazviri dzee dzakandirigira mari dzangu. Zvichida marara ako usimbe, zvichida marara ako icharacter yako isina kumira zvakanaka. Uri munhu wekuti haagone kuinteracta zvakanaka nevamwe. Why? Nekuda kwekuti mumwe munhu breakthrough yako yakavigwa mucharacter yaunofanirwa kudevelopa. Naaman, healing yakauya mulife make kare, nokuti Bible rinoti the Lord was with him, vakamupa kukunda hondo dzese. But sei akanonoka kupora? Zvaidhimanda humility kuti aterere kuti musikana webasa anoti kudii. Remember, by nature he was a commander. Nature yacommander is to give commands, but iye healing yaida kuti ave commanded by a second girl kuti mukaenda kwedu Samaria munopora. Kureva kuti healing yake yanga yakavigwa muhumility. Humility icharacter yaunodevelopa wega. Character haunamatirwe, character hauparidzirwe, character ipersonal decision yaunozvirongera wega kuti I need to be disciplined in this area. Hakuna paunonamatirwa kuti uve munhu akadzikama, ipersonal choice. Hakuna mufundisi anokunamatira kuti dzikama. Kudzikama ipersonal decision, hazvinamatirwe munhu. Character, you work it on your own. Chingakubatsira pakuweka your own character kugona kuziva value yechinhu chaunoda kuachieva, uchicompare nezvinhu zvingakudisturbe. Imagine munhu anoenda kujeri 20 30 years nekuti arepa mwana. Rape yatora maminitsi mangani? Zvaitei kwaari? Hapana. Unowesta upenyu nenyaya isina basa, kuda kuti pfungwa dzee dzisina kurongeka mushe kuti munhu agone kuisa value kune chinhu chiri valuable. Isu takakoshesa kutamba bhora rechikweshe tiri kusekondari, vamwe vachiverenga. Yeti unogona kuzochitamba hako wapedza kuverenga, but takaisa value pachikweshe kudarika kustata future. Ndokubva yazotiratidzawo kuti yamakaita iye haitwe. Usapane paunobvunza kuti wakaroyiwa, but uri kutadza kungoita reflection yekuona kuti aiwa, bhaibheri ndakangobvaisawo. Ukasvika pastage yekugona kuona pauri kupotsa, it's easy kuti urecover than kuva neblame spirit. Handa kuenda kuchikoro because munhu wangu handa kundiendesawo. Ipapa waakushanda, zviendese. Urati iona mudhara wako makafanana, hamudi kuzviendesa. Hazvirambidzwe kakuenda kuchikoro nemari yako. Havana kundidzidzisa, vakatiregerera. Vamwe vangu vaidzidza, apa waakushanda, zvikoro zvakavhura, enda. Saka uchinoti iwe nemudhara uri kupa mhosva makafanana, hamufarire chikoro. Seusina imba, baba vangu vanga vasina, vairojawo. Baba wako wakabvunzwa vanotaura futi sekuru vako, baba vavo. Munoita generation yekungonongedzerana kuti uyu, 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 uyu. Vanotodiwa anoti I need to make a difference in life. Kune zvinhu zvekuti, inzwa, hear this statement: kuberekerwa munhamo haisi choice, zvinhu zvakangoitikawo, but kufira munhamo kune chekuita nechoice. Ufunge mashoko anenge ari rough, but isure, and I'll explain. Kuberekerwa munhamo haisi sarudzo. Ndokwenyu uko wakaberekerwa nemudhara asinawo chinhu, asi kufawo usina chinhu manje kwachekuita nemaprinciples elife nezvaunorespecta nekuita muupenyu. Kuda kuti iwe uri kutocontributa dambudziko rako rawakaberekwa uri mariri haisi nyaya, but waberekwa une mukana to turn the story around. Ufunge, ukatarisa nhoroondo dzevanhu vamwe vakabudirira, vakaberekwa musituation dziri worse kudarika dzako. Kune nherera dzine makambani, dzinemba. Iwe unovabereki vese vanga varipo chiti haa but vanga vasingandibate mushe. Kune asina kubvira avaona vanobata rafu vacho. Yeah. But akangoita a mind yekuti aiwa upenyu hwakadai dai Mwari andiwanira nyasha. Munhu ndokubva ava disciplined kutsvaga zvinhu zvinochinja life. Jacob akarara mudesert place akatora dombo akaita piro. Hama dzangu, piro chinhu chinofanirwa kunge chiri comfortable. But chakaita kuti asarudze dombo, nzvimbo yacho yanga iri a rocky place, a desert place. Saka akatsamira zvinorwadza, but akatsamira dombo, he had a great dream. Dombo ndiKristu. Dombo ishoko raMwari nekuti Jesu ndiye shoko. Kurati in hard times you need to trust the word of the Lord. Zvemanewspaper verenga but imbomira imbonzwa izvi. Newspaper rese rine date ende pane pavanotozomboisa kamwe kachikamu kana next week kuti tine urombo nenyaya yatakanyora paya hazvisirizvo. They are subject to error nokuti vanhu Saka kana uchiverenga newspaper tanga nekuverenga date ugoziva ndezvemusi iwoyo. Shoko rinogara nekusingaperi uye risingashanduke ishoko raMwari. Kana akati ndinosimudza marombe kubva muguruva, haambofa akavhunduka kuti aurombe hwako wazonyanya. Ndakasimudza marombe but tsano muri serious. Aiwa ndo integrity yake Mwari yekuti iye haarevi nhema uye wakatendeka pashoko rake. Achinyora shoko iroro aitoziva kuti uchazoita rombe rinenge iwewe but ane that power and ability to transform your life. So paungazembera nekutrusta is upon the word which is the rock. So nzvimbo yaakarara iyoyi nyangwe iri nerima ine matombo, Mwari vari kuti it's a good place yandoda kupa senhaka to your seed. Kureva kuti muono waMwari hauone matombo, hauone desert, uri kuona a promise yegood things. Nzvimbo yaarara yaari kutodarikira kurati iye semunhu haaite choice yekugara nzvimbo yakadai saka atopfuririra. But Mwari saMwari vari kumudza kuti my choice now haisi kwauri kuenda kwauri kudarikira ipapa I can do wonderful things. Ndichaipa nzvimbo isenhaka to your seed. Zvorati muono waMwari musituation yatiri dai wafamba nemuono waMwari This is the right time, the right season. Economy iri gwenga, zvinhu zvakaoma. Muono waMwari ukashanda nawo, better things can manifest in your life. Ndaitara nezuro ndikati pfungwa yemunhu wese ari mudambudziko nderekuti dai ndabuda musituation iyi, but kune vanoshaya pfungwa yekuti dai ndabudirira musituation iyi. Why? Because kana watoprograma pfungwa kuti situation iyi haiite, ndofanira kubuda mairi. Hakuna chiri positive chauchafunga nekuronga musituation iyoyo than to come out. But iva ne this mind nokuti kana uri mwana waMwari, Isaiah 45 verse 3, Mwari vanoti I'll give you the treasures of darkness, hidden treasures of darkness. Kureva kuti when things are dark, there are things that are hidden muna Mwari zvinobena blessing in dark times. Iwe uchiti dai zvinhu zvanaka, dai wati dai ndanakirwa muzvinhu izvozvi izvi. Why? Nokuti Mwari vane umwe mufungo, vane imwe pfungwa yakanaka. So wakavata mudesert place yaari kutopfuura nayo, but Mwari vati in that place inheritance to your seed. Iye haana chakanaka chaari kuona nokuti chaangoona idombo raatsamhira. But Mwari vari kuti that place is fruitful, that place is blessed, ndichaipa senhaka. Zvirati vamwe vedu takatoignowa zvakanaka tichienda kune zvinhu zviri lesa nekuda kwemaonero edu. Ukashanda nemuono waJehovha, ukasashanda nemuono wako, you can achieve better and greater. Kuona kwemunhu nemafungiro emunhu ari lesser than kuona kwaMwari uye nemafungiro aMwari. Tine zvatinoronga nekufunga kuti tikaita izvi upenyu hunovandudzika zvinoita zvakanaka, yet kune umwe mufungo waMwari wekuti usina kuivhini kuita izvozvo waenda kune zvimwe Mwari zvavanoda kuti uite, you see something greater and better. I will explain this. Ine nzvimbo yakandinakidza kwazvo pandakaenda kuIsrael kunonzi kuDead Sea. KuDead Sea inzvimbo inonzi the lowest part in the world, ndokwakanyanya stereke. KuDead Sea kune mvura, mvura iriko ndeyekuti munhu akapinda anyure. Ndokuti to some is very strange. Tinoziva kuti munhu akapinda mvura anonyura. KuDead Sea itori sea imvura yekuti munhu akapinda anotovata kudai so haunyure, hauna need yekuswima. Munhu haatombonyura hazviite. So that place inonzi Dead Sea because hakuna imwe mvura ichaerera kubuda imomo ichienda somewhere. Mvura yeimomo hamurarame chinhu, saka pakaitwa izwi rokuti dead. Chese chinorarama chikapinda mvura iyo chinofa. Ine too much salt. Iri dead. Why? Because hamuna chipenyu chirimo chinorarama. But iri mvura iri kurepresentwa neizwi rekuti dead. Inzvimbo iri kugenerata much revenue kunyika yeIsrael nekuda kwekuti matourist ese munhu wese akaenda kuIsrael haaregere kusvika nzvimbo iyoyo. Why? Because it's a place is so amazing kuti zvinoita here kuti mudhamu mvura munhu akapinda anyure anototanga kuflota. So it's a dead place by name but it's a blessing iri kupa vanhu life nekuti ndo pari kugeneretwa mari zhinji inouya nematourist vachiona chiri dead but Israel ichisara iine life. Kune vanhu vanorarama nekuda kweDead Sea. Nzvimbo yakafa inogenerata life. That's a mystery yekumwe kuita kwaMwari. Why? Nokuti Elisha paakafa akaiswa muguva, murume akauya kuzokandwa, 2 Kings 13 verse 20, akakandwa muguva raElisha, akagumha mapfupa emurume akafa kare, iye ndokubva ava nelife. Kureva kuti Mwari vanogona kuviga life muchinhu chinonzi death. Chinhu chakafa hachina life, but mabhonzo emuprofita anga akafa Elisha, murume paakakandwa muguva rake akamuka akava mupenyu. Upenyu hwakabva kupi? Hwanga hwakavigwa muchimune chakafa. So kana economy ikanzi yafa, zvinhu hazvisi kufamba, Mwari vane mahidden treasures for those who believe and trust in him. Kana vanhu vakati uri dofo, unochaunoziva unokwaunoenda, mauri Mwari vakaviga mahidden treasures yekuti you can get far and do better things in life. Nyaya haisi kutarisa zvauri nepauri. Bible rangu rinoti looking unto Jesus, author and finisher of our faith, which means program your mind kuti handichatarisa zvakandikomberedza kana kuti vanhu vanoti kudii, but ndaakutarisa kwaari iye ane mufungo wakanaka towards my life. Unoziva here kuti Mwari vachisika munhu havana kutanga vasika munhu mupenyu? Verenga bhuku raGenesi zvakanaka, rinoti Mwari vasika munhu, God breathed unto man and man became a living soul, which means the first man to be created was a dead man. Mwari vasika munhu vakatanga vasika chitunha kwete munhu mupenyu. Then God breathed into man and man became a living soul or a living being, which means before that he was a dead man. So havana kutanga nechipenyu but vane simba rekuunza upenyu pane chakafa. Yaitova demonstration yekuti zvako kana zvikanzi zvafa una kwauchaenda, only believe in him, he can bring out life out of death. Samson neimwe nguva, Judges 14, achifamba nevabereki vake, shumba yakadzvova dzova dziva. Bible rinoti akabatwa nesimba raMwari akabvarura shumba iyi. Rimwe dzei akupfuura akaona mukati meshumba muine huchi. Shumba iri meant kuti imudye ndo yakava yeplatform yekuti azowana chekudya. Chaakaita haana kutiza shumba. Simba raMwari rakauya paari akaziva how to handle the rolling lion. Shumba ukasangana nayo chaunofunga kutiza. Samson paakasangana nayo akaibvarura. Rimwe dzei akupfuura nepo akatarisa mushumba akaona muine huchi, which means kune huchi hwako hunogarovigwa muzvinhu zvinoda kukwataka. He found honey inside a dead lion, in the mouth of a dead lion. Lion shumba iri meant to kill you and destroy you, but iye paakagona kuihandla ndo yakava source of food parwendo rwaaiita the second time. So kune blessing inouya yakatakurwa nechinhu chinonzi shumba. Uchiitarisa you see death, by revelation you must see life. Ufunge masystems ekungwara nekugona kwevanhu anosvika paanokundikana. But only the grace and the favor of the Lord can turn your story around. Mudesert place ndo maari kurota. Mwari vakamira vachiti ndinewe. Kuda kuti kumira mira kwaMwari kunonyanyoonekwa mukuoma wemakwasha. Bhuku raRevelation inoti anenge agere pachigaro chake, but yaGenesis yati I saw the Lord standing. Kureva kuti chinopa Mwari kumira kuona munhu anotenda ari musituation inorwadza. He was in a desert place, asvibirwa akatsamira dombo, Mwari ndokubva vamira vakati ndinewe. Vanaye kuti vamukomborere, but vane chavamuonesa in a vision, a ladder, a structure, a system iri natural, but pachifamba masupernatural beings, which is the supernatural blessing inobata but the natural structure yaunenge wakamisa muupenyu. Saka mubvunzo wobva wati, what's your structure? Uchitenda kuti Mwari vanokuitira zvikuru, upenyu hwako hunovandudzika, where is your structure? Genesis 37, mabhonzo anga ari scattered, akaoma ari mumupata. Ezekiel ndokubva aprofita life, but chakatanga kuitika chii? Ndakaona mabhonzo achifamba, bone to its bone, which means pakatanga pafomwa a skeleton, nokuti nyama paichauya, Mwari vada kuti vave vanhu kwete zvinhu. Saka pasati pauya nyama, there must be order, there must be a skeleton first. So my question is, where is your skeleton? You want the flesh, the blessing and the favor of the Lord upon your life. Where is your skeleton? What is a skeleton? A structure. You not structure the flesh. Nhamo ndeyekuti vazhinji vedu hatina zvatee tichiita, techingoti asi Mwari vachaita zvishamiso muupenyu. Truly is a miracle working God, but on earth you work with structures and systems. Usiku inguva yekurara, kune vane mastructures usiku, they make money during the night. Ivo vemanetwork 24 hours they make money. Iwe ukanorara na 6 hakuna mari yauchaita, chotanga futi kushandira mari yako kuseni. There are people in life vane mastructures ekuti even during the night they can still make money. Iwe usiku ndewekurara. To some they are making money during the night. Those are structures. Haana kunamatirwa, akafunga such a structure. Mari usiku inoitika futi, ukaziva kuti usiku kunoitwei. Chidhonzana gumbeze, vanotodhonza mari dzacho. Those are structures on the ground. Jesu akaparidza ari mubhoti raPeter. Apedza kuparidza ndokubva ati kuna naPeter, kandai mambure kwakadzika. Vakabata hove dzakawanda. Unoziva here kuti hove idzodzo hadzisi dzekuti vape vanhu, ndedzekuti vatengesere vanhu. Vanhu vese vanga vachiparidzirwa naJesu vanga vari mapotential buyers efish. Haasi Jesu akateerwa nevanhu musi uyu, Luke 5. Jesu ndiye akauya uku nokuti aida kuparidzira vanhu. Vanhu havanga vaingei kuzotenga hove. Saka varume vari kunzi cast your net unto the deep vari kubleswa nokuti vane maneti. Hazvina kunzi vanhu pindai dzaboka, ndini Jesu, pindai mudzibate nemaoko. Kunoropafadzwa vane mambure, kwete vanoda hove, but vane zvinobata hove. Mari unoida but inobatika nei? Ndopane problem. Amwari ngavazviratidze, mari yacho ngaibatike. Where is your structure? Where are the nets? Jesu kana akuda kuti vanhu varopafadzwe kufishing, anodhila nevane maneti kwete vane nzara. Nhamo kuchema nzara hazvisi enough kana usina net or a structure to attract the blessing. Jacob ari mudesert, zvandakaona Mwari vakamira pamusoro pemanera, ngirozi dzichikwira nekudzika. Ngirozi masupernatural beings, they don't need a ladder, dzinogona kubhururuka. But sei arota ngirozi paladder? Inyaya yekuti ladder isystem yaunofanirwa kumisa Jacob, yekuti ndigone kukuropafadza nayo. That's why Mwari vamupromisa kumuropafadza, akaenda kunoshanda. Haana kuenda kuprayer, akaenda kubasa. Haana kuti kana Mwari vandiratidza chivimbiso ichi, rega ndirara akaone zvichaburuka. Akaenda kunoshanda, blessing ikabata by the work of the hands. So ndiri kukuchallenge kuti wakaipa anokurwisa, anongokupa pfungwa kuti mabasa hakuna. Ropafadzo yaMwari inouya pane zvaunobata. Dzidzisa maoko ako kubata. Kana vakasakupa zvekubata, tsvaga zvekubata udenhe shoko raMwari. Put a structure on the ground and the supernatural blessing will use that structure to reach you. Ngirozi dzaifamba nepamanera kukwira nekudzika. Ipicture yekuti uchipa Mwari zvichemo ndongirozi dziri kukwira, Mwari vachikupa mhinduro, mhinduro dzichiburuka. Dzinoburukira pai? Pa a system inonzi ladder. So mubvunzo wanhasi ndewekuti where is your structure? Zvese zvinoti Mwari ndiitirei, Mwari itai zvakati, pane pazvinosvikira. So if the structure is not there, akazodza musoro wangu namafuta, mukombe unofashuka. Mukombe chinhu chinobatwa ikapu, masystems ekuoperata kwako. Anozodza musoro, tinofashuka mukombe, which means kana usina chawakabata ukawandirwa nezodzo, you will be spiritual and useless. Unenge uri munhu ari mumweya ari pamahwani minamato imi fasting zvese uchiita vachiona kuti life yacho iri stable. Life ine mademands ari muphysical realm yekuti no matter how spiritual you are, you need to have such things kuti zviendeke. Ndakambopinda mune imwe kombi rimwe gore, kombi yanga yakatonyorwa padhoo kuti God given. Isu tiri mafundisi taamufudza kuti pamwe ko ndezvaMwari wedu. Ndatonzwa winda kuti batanidzai mufundisi. Ah, iye yakanzi God given zvanzi yaakapa isusu kwete imimi. Imi munobhadhara zvatakapiwa. Usapano pamba kuti pedza wangovenga vanhu mahara kuda vanzwisisawo so, kuda vanzwisisawo so. Ana Peter pavakanzi cast your net unto the deep vakabata hove dzakawanda. Ana Moses vachinzi vakagoera vanhu. Dzeminana idzodzo kune akatengeserwa. Ukatobvunza landlord wako pamba paunoroja imba iyoyo akatoiwaniswa naMwari. Tabhadharise iwewe. Amboti accident mwana akandiona nenyasha ingogara hama dzangu ndezvenyasha. Ah! Edzi akaitirwa iwe kwete iwewe. So iwewe chaakudiwa chii? A structure on the ground. Pane zvinodiwa, a structure on the ground. Zvanzi nemutumwa muEgypt, when I see the blood, I will pass over. Kureva kuti mukachema but musina kuapply the blood on the door, munourayiwa muchichema. Excuse yekuti muregere kuurawa, when I see the blood. So mukauraya makwai mukatora ropa mukaisa padoor, maisa a mark yekuti murarame. Applying the blood. So you must know what to apply than to cry. Mukapinda mumba mukatanga kunamata mukachema kuti muri Mwari waIsraeri, tiponesei pamutumwa werufu. Mutumwa haasi kunzwa, ari kuona. When I see, hazvisi when I hear. So pane pakuti dai Mwari vandinzwa, dai Mwari vandinzwa. Matthew 6 verse 6. When you pray, pinda pakavanda uvhare door. The God who sees what you do will reward you. So reward in a connection ne what you do than your tears. Kana une Bible unoverenga wepa Matthew 6 verse 6. Kana maakunyengetera pindai pakavanda muvhare door. Mwari anoona zvamunoita uchakuropafadzai kana uchakukomborerai. Iwe uchitaura iye achiona, achione structure on the ground. Tears are not enough. You must know what to do. Moses wakararama zveshuwa, vakauraya vana vese, but chimwe chakaita favor pana Moses besides kuti akawanirwa nyasha, mai vake vaigona kuruka basket retswanda ravakaisa mwana akaiswa kuNile River. Chakaattracta mwanasikana waFaro haasi Moses, ibasket. Akaona basket achitopfuura side merwizi, akatuma muranda wake nditorewo basket. Basket rauya ndopaakarivhura akaona Moses. So law of attraction ihuman skill, kurukwa kwebasket. Moses akararama ari mubasket. Nyasha dziripo but mabasket ngaarukwe. Human skill. Anozviratidza Mwari muchaona zvaachaita. As long pasina basket mukomana hafloat anonyura. There must be a structure on the ground. Saka Jacob wakarota ngirozi, supernatural beings dzichifamba panatural system. Mwari vakamira vakati ndinewe. Mwari anewe bedzi when there is a natural system inoconnecta the supernatural. The natural system is the strategy yaunofanirwa kuita. Chinhu chaunofanirwa kuvaka nekumisa chinodenha kuflowa kweropafadzo. Finish this statement. So Mwari pavati ndinewe, nzvimbo yauri ndichaipa senhaka to your seed, kuvana vevana vako. Zvoreva kuti nzvimbo yauri yakatonaka, but not in that time, kuvana vevana vako. There are times yekuti when you lack revelation yekuunderstanda time, unoenda panzvimbo ichazonaka yaunofanirwa kusiya for now nokuti haina kunaka, but nokuti uri kutadza kuunderstanda time. Panhau yetime, I explain this. Mwari vakadana Moses kuburitsa vanhu muEgypt, ndo Mwari vakadana Joseph vakamupa nyasha dzekuenda muEgypt, akanoshaidza hama dzake dzikauya. So kuna Mwari anopinza vanhu muEgypt, kuna Mwari anoburitsa vanhu muEgypt. Chakasiyaniswa idispensation of time. Saka toona kuti Moses naJoseph havaoperate pa same time. Vakangooperate pa same time, ya confusion in the house of God. Why? Uyo akadanirwa kuti vanhu pindai, uyo akadanirwa kuti ngatibudei. Chasiyaniswa itime. So the sons of Issachar were commanders of Israel because they had understanding of times. Hama dzangu, kubatwa musoro kwakanaka, kubatwa mukati memusoro kwakanakisa, nokuti naMwari wacho vari kuti vanhu vangu vaparara nekushayiwa ruzivo. Nokuti kana wane ruzivo, kune structure inoiswa on the ground inodena the supernatural to operate coming into life. Achechi yacho taenda, hapana, upenyu hwangu hausi kuchinja. Tanamatirwa stereki, but hapana chiri kuita. The supernatural inoshanda nethe natural. The supernatural inoopareta nethe natural. Saka ichinzi supernatural. Munhu akasimba naMwari ane nyama neropa akatoudzwa kunzi nyama neropa hazvipinde ushe hwaMwari. Saka makandipirei nyama neropa? Kuti ugone kuenda kundonamata panoda nyama neropa, energy, power, simba. Yeti nyama neropa hazvipinde ushe hwaMwari, but zviri zviviri zvinoshandwa nazvo kuti ugone kupinda ushe hwaMwari. Kana richiti kutenda kusina mabasa kwakafa, chinoita basa usi mweya, inyama. Sa mweya nenyama zvinobatirana. Nyama iphysical realm, spirit yaspiritual realm, zvichibatirana kuti zviri spiritual zviitike. So wese anotenda zviri spiritual zvaanoti Mwari vachandiitira, where is the natural? Where is the structure? Abrahama anonzi gore rinouya nenguva ino chava nemwana. Ngirozi dzakuenda ndo dzaziva kuti tsana vakasatipa vanogona kungoti I receive, tikadzoka asina mwana. Ndokubva vapiwa mubvunzo waAbrahama kuti where is Sarah? Hausi mubvunzo, itip kuti varume, zvandataura kuti ndichava nemwana, mufanira kunge mune mukadzi. Rozi Sara anobvira aapia side kune vatumwa naAbrahama. Sara aibika ari kuseri kwetende. Abrahamu ndiye akanotora chikafu akauya nacho. Saka paaprofitwa nziyo nemwana Isaac, ndiro dzaita equation kuti dzichine mukadzi here idzi. Tingangoprofita vana kuvanhu vasina vakadzi. Ndobva apiwa mubvunzo kuti where is Sarah? Where is Sarah iclue yekuti there must be a woman or your wife kuti manifestation yason ibatike. Mwari vakati kuna Adamu, be fruitful, multiply. Adamu paanga asati ava nemukadzi, profesi iya inobvira yaitika nekuda kwekuti nyangwe akati I receive, even asina kutadzira Mwari achiri ega, manifestation haiite kusvika ane mukadzi. Ndopaanova fruitful, ndopaanova nemhuri nevana. So there are times yekuti zvakalimbiswa zvikaprofitwa mulife mako hazvisi kuita, and well, you are not a sinner, uri muna right, unofamba zvakanaka pamberi paMwari. Chisipo istructure. Unototi but inga ndinamata nemwoyo wese, inga ndotsanya, inga ndodi, but upenyu hwacho hausi kuchinja. Adamu haana kubvira atadzira Mwari ari ega mugadheni, yet izwi rokunzi be fruitful, multiply anobvira raitika mulife make. Why? Anga asina mukadzi. Haisi nyaya yesin, inyaya yestructure. Saka zvozoti ha pandotsanya wani, but upenyu hwacho hauchinje, unotoonda. Structure kana isipo. Uyu akarota Jacob manera, but pamanera pane ngirozi. Ngirozi hadzidi manera, saka manera ndei? Mwari vakutomupa tip kuti ukazoona ndaakumira pamusoro peladha neupenyu hwako, unenge waisa a structure inokonzera the supernatural to flow. So life yako, utsvene hwako haisi structure. Adamu asati atadzira Mwari haana kubvira abereka, haana kuva fruitful. Why? Anga asina mukadzi. So haisi nyaya yesin, inyaya yekuti anga asina mukadzi. Saka izwi rokuti be fruitful harishande even asina sin, nokuti haana mukadzi ashande. So mukadzi ishadow picture yestructure yekuti chese chinovimbiswa kuchechi uchideclarwa profita achinamata kuti chimanifeste, there must be a system, a structure, law of attraction yekuti zviitike. Ukashayiwa chinhu ichocho unochinja machechi, ukazopedzisira usanamati, wozokachinja machechi kafo upenyu usingachinji, unosiya. So the truth of the matter, there must be a structure on the ground. Ezekiel akaprofita kumabhonzo, but zvaakaprofita zviso zvakatanga kuuya nekuitika. Chakatanga kuitika zvinhu zvaasina kuprofita. Zvii? Hanzi mabhonzo akatanga kufamba, makaita noise mumupata, bone to its bone. Ndo zvaataura here? Ndo zvaaprofita? Ah, aprofita achiti muchava nenyama, inzwai shoko raMwari, muchararama. But apedza prophecy, pakava neaction, action ikaleada kumanifestation. Why? Nokuti tinoda kugadzirwa apa hazvisi zvinhu vanhu. So kuti pave nemunhu, firstly there must be a skeleton. Flesh ikaenda paskeleton chinobva chaita munhu. Saka dambudziko revazhinji vedu, the skeleton is missing but the prophecy was already spoken. Where is the skeleton inoattracta flesh kuti pave nemunhu? Hapana. Ndo danger yatinayo kuchechi, especially in our times. We are too spiritual when we ignore my earthly and my natural issues to an extent yekuti unongoti aiwa, kuita zvedenga zvaMwari. We need people in church who can teach about structures. Tazobvisa mwana apo. Atara structures kutoreva zvingaitwa muupenyu kuwandidza upenyu hwevanhu. Saka vadarani aiwa, izvo ndezvepasi rino, tinoenda kumusha kunozorora. Pano futi panozororwa. Thy kingdom come, thy will be done on earth, on earth, earth ndepano. Thy will be done on earth, earth ndepano. Kurati will yaMwari anoti uyai kwandiri makaneta makamerwa chakupai zororo, iri pano. Will yacho inomanifesta pano. Saka problem yakaita church, we chased away the structure, tikasara tine maangels, tikasara tine matongues. Munhu unomona nendimi dzake, haodye kana maputi kana ndove, hatengesi, anenge achingoti rikatabosha rikatabosha, unokwadzwa. There must be a balance of the truth, kuve nestructure inoattracta the blessing, which is true. Ndaitaura nezvo ndikati Bhaibheri chairo rinombomira pakutaura zvemweya, rotaura zviri natural. Zvanzi simbe, enda kumujuru, kwete kuchechi. Tsvagei kuchechi uri simbe, enda kumujuru. Kumujuru hakusi kuconference, iplace of motivation. Kunoona tunhu tudiki tuchivaka chinhu chihombe. Tozviti handiri mudiki, ndingaitei? Majuru tudiki tinosumudza mudhuri tsano. Pane zvaunofanirwa kudzidza pamujuru ipapa. Simbe, enda kumujuru. Ndakati Bhaibheri futi rinotoencourage vanhu kungwara. Kudhibha dhibha so hakudiwe naMwari. Bhaibheri rinombomira zvokuti namata, rinoti ngwarai senyoka, udzikame senjiva. Kungwara kunamata. Kudhibha dhibha so hakuna kunaka. Kungwara kunamata. That's why kune murume akabvunzwa naJesu, unoda here kupora, iye ari paBethsaida panopora vanhu. Indaiti munhu kana ari kuchipatara anoda kupora kai? Anga asingafaniri kubvunzwa kudaro. John 5, unoda here kupora? Anobvunzirwei? Akatouya nepekurarira, nzvimbo iyo inonzi atanga kupinda anopora. Baba, panonzi atanga iplace of competition, hapadi kurara, padagara uri ready. Mutumwa akauya, ava tsano vaitorara, ndonga vaizongokwenyoti anga auya pa neuyo paseri penyu apa aenda 38 years achingomutswa, mutumwa anga atouya, pamangoti raye apauya. So kune mamwe machallenges mulife anongouya nokuti wakarara chete, kwete kuti wakaroyiwa. Ukaroyiwa unodarika zvauri kuita, kuraya chaiko chaiko. Sabhaibheri reparinotaura vanhu vangware manje. Structure on the ground, mastructures takadzika kuchechi, toti ndezvepasi rino, ndezvepano, hazvina nebasa rese. Mastructures ari valid. Shoko rinoti nyama inoora zveshuwa. But sei uchizora mafuta haifanirwa kuora wakatarisa. Yaive process yedeath kwete yechoice before death. Jacob wakarota ngirozi dzinokwira nekudzika pamanera idzo ngirozi ari masupernatural beings asina need yeladder. What was the ladder for? Zvanzi pamusoro peladder ndakaona Mwari vakamira. Ipicture yekuti as long you are on earth and you trust in the supernatural God, make sure there is a system inoconnecta your blessing. Ezekiel profita kumabhonzo apedza prophecy hapana kuita manifestation, vakaita movement yakaattracta manifestation. Bhonzo richitsvaga rimwe raro pakafomeka a skeleton. Skeleton ndo inoattracta flesh kwete dry bone. A dry bone ikafoma skeleton inoattracta flesh. Kuva dry is not enough kana usiri muright structure. Kuomerwa nekuchema hazvishande kusvika wakuziva zvekuita mukuoma kwacho. Hazvinhu zvakaoma, Mwari achatirangarira. Kurangarirwa kwedu kwakavigwa mukuziva zvekuita kana takaomerwa. Kuenda kuchipatara chiremba chinoti uri kurwara zviri serious, anotokuti baiwa kana majekiseni. Jekiseni rinorwadza, iwatenda ukasika kunge uchirwadziwa. Ane mamwe marwadzo anokurongera kuti usarware. So kune maissues mulife nekuti zvakaoma kudaro, unotoda rinorwadza kudaro kuti zviite mushe. Zvakaoma kudai so bata vhangeri rinenge hafu tsano nokunoona kuti patsano asadaro apa vanoona kuti patinenge shuwas ini the way pandakaya kuno kuharare chakaitika ndechekuti ndatizwa ndazivaakumazuva ambuya vangu amai vamai vangu vakabva kudomboshava vakauya kumba vakati muzukuru une shuwa kuti mama wako Enda kumusika kuti uende kuchikoro wodya madomasi izvezvo wane mukadzi wako panapa wofa netswanda amai vako vakangogara pano chembere akapopota nehasha ndikangobatikanawo ndikabva ndasumuka pandandiri ndikaenda kwandakaenda svika ikoko ndanaonaonakawandainokapfeka grafu ndanotanga vakuru chakandisumudza pamba ihafu yagogo ende nhasi ndototenda bvani mutembere vakava zviri prophetic Paitodiwa munhu vakaisa vararo, paitodiwa anopopota. Yeah. Imwe rafu unofa kusvika paunotenda Mwari kuti Mwari makanaka shuwa rafu yakandibatsira. Ukaona Faro akuomesa muEgypt, pane zvaonekwa naMwari. Vanhu ava muEgypt vanga vakunakirwa zvekuti vakambogara nzvimbo inonzi Goshen. Saka kuti vave nepfungwa yekuti kune inonzi Israel, Canaan, Promised Land zvanga zvabuda. Saka Mwari ndokubva ati Faro oma moyo. Vakaomerwa vachafunga kubuda. Nokuti mupfungwa dzavo kubuda havachada, vakutoda mabetter working conditions. Saka Faro omesa zvokuti kana vaomerwa zvinoadjusta mentality yavo yofunga kuti asi pangu pari nani. Saka uchiona Ralph kutaura landlord wako iyi, minamato yako yakanzwiwa naMwari kuti uchifunga zvestand nekakebhini kako usuduruke. Uchatukwa zvokuti uchafunga kuti kudenga hakuna Mwari ariye ari kuti naye. Mindset osa kune vanhu vanowana shanduko nekuda kwepressure. Kana ari mucomfort zone anogamuchira zviripo ongorarama seizvozvo, but pakaita pressure anonzwa kuti aya I need something better and greater. You need a structure. Ezekiel akaprofita nyama inombouya kusvika mabhonzo afamba akafoma eskeleton nyama ikauya. Every promise yaunopiwa, every prophecy zvinoita kuti zazadzikiswe. Hakuna knowledge on the ground or the right move to attract manifestation. Namatirai munhu washe declare namatirai. It's good to be prayed for, but you must know what to do. Jesu amutsa mwana waJairus. Mwana atomuka vanhu achipembera akati bvumirai ndine instruction mupei chekudya ukasabika anofa futi anogona kunge angauraya nemweya tsvina but this time anofa nenzara potai muchibika mastructures on the ground life inobva kuna Mwari but lifestyle madecisions aunoita mulife yawakapiwa Anonzodza musoro namafuta, mukombe unofashuka, hausi musoro unofashuka. The knowledge, the anointing inoiswa muwisdom, mumindset, but increase into what you handle and what you touch. Apache mabasa hakuna. Uri right. Ko kuita basa. Zvinotuka kupinzwa basa nekuita basa. You can make a decision to do something in life. And God is so faithful pashoko rake. Paanoti I'll bless the work of your hands, haataimire kukampani, anotaimira maoko ari kuita zvinhu. So anyway, even uri pamukuzviitira, Mwari akatendeka pakuti I'll bless the work of your hands. Kwete waunoshandira iwewe, your hands, I'll bless the work. So make sure you put your hands to work. Zvakashoreka izvozvo ndopekutangira, ndopekudenha Mwari napo. Hatingaite zvakafanana, but tinoropafadzwa naMwari mumwe chete akatendeka pashoko raanotaura muupenyu hwedu. Oti tine mumwe anoti ah, pane madhigiri andinawo rangu chero rikazomuka ndopandichaita zvinhu. You are wasting time. Kune vanhu vari kuita zvavakadzidzira vakaisa mind pakuti even une degree uchifunga zvakanaka nzara inokurova. You need to work and do things in life. Kune pressure muupenyu inofanirwa kungokuudza kuti kutsvaga kuremekedzwa nekudii hakushande. I need to do something for my family and God is so faithful to bless you. Akarota manera aienda kudenga, yeti kudenga hakuendwe nemanera. Akarota pamanera paine ngirozi. Ngirozi hadzidi manera, dzinobhururuka. Saka dzaidii pamanera? Pamanera akaone vandikaona Mwari vakamira. NdiMwari vari kuudza Jacob ndiye Israel, Israel tisu tiri vana vaIsrael nekutenda kuti as long you are on earth uchida the supernatural blessing, make sure there is a structure inoflowa the blessing. Usati wati Mwari munoshamisa zviratidzei kai zvinhu. There must be a promised land if kwete fruit. Ende kubenefita zviri muvhu, you must know how to till the land and plant a seed. And izvozvo hazvisi enough chete to plant a seed and wait. Pane time yekusakura. Kwete kusakura bedzi, kukohwa. Kwete kukohwa bedzi, to preserve goho racho. Nokuti pane paunoita nzara nokuti goho rako hauna kurichengeta zvakanaka. So man iknowledge nemasystems anoda kudzidzwa nekuzikanwa muupenyu. Kunamata hakusi kupusa. We are not heavenly minded to be earthly useless. No. There are things we need to know on the ground. Zvinotibatsira. So ndinoti Mwari mukufamba nevana vaIsraeri kubva mugwenga meso ane diet yaaitovapa. Zvakati musadye, zvakati musadye, zvakati musadye. Vane zvavaiitirwa nokuti they were so nomadic, vaifamba. So concerning your health on the ground, knowledge yacho iri valid, inotodiwa. Tine zvinhu zviri kunamatirwa vanhu nhasi zvisingade prayer, zvoda kuti vangoudzwa kuti usadye zvakawanda mafuta. Ndinamata munhu wacho nechikuzairwa so hameno kushereketa kwedu kumafuta aya. There are times yekuti church iri ignorant pazvinhu zviri mustructure system. Because hatidi kuti munhu auye kuzodzidzisa diet. Tinoita kuti roho muchinjikwa, roho muchinjikwa. Vakafirwa kudhara, kudenga vari kutenda, vanotenda. But kaendero ndokakavadzvanya, kalife kepano kanoda kudzidziswa nekutsanangurirwa. Ah, kurara seunonzwa madzikirira. Uzoda kuongorora kuti pari kuroorwa pacho pakaita sezvo. Okay. Tenga imubhedha tsano. Anzoita madzikiriro. Pakauya munhu achichalo both lines kuchechi kuti nhasi vamweni kutaura zvepano hapana kana muchinjikwa warohwa. Life on the ground it matters. Hati zvavhurwa zvikoro so no matter une ndimi uri mudhikoni mwana wako anogona kutodzorwa kana pasina school fees. Enda hakuna kwapasa kwanoenda kunonamatirwa panoda mari yacho. Elisha ari true prophet kune mukadzi akauya 7 Kings chapter 4. Zvanzi murume ari kuda zvikoro ada mari yake kumba ari kunetsa. Haana kumbokunamatira kuti akanganwe. Akaudzwa business idea, akatengesa mafuta, akadzora zvikwereti. Hakuna spiritual fraud nekuti landlord angomuka angosvika. Landlord wako atonamata Mwari waunonamata, ndiye akatomupa imba yokuti aite mari. Spiritual fraud. Tine zvatiri kusika prayer zvisiri kuline yeprayer, zviri kuline yeknowledge yestructure on the ground. Ah. Zvimwe zvati kuti munhu wacho ndikumukiro ndokuba kwedu kwakazodai vanoshereketa saka we need kuzarirwa so. Tinoda kudai zviri kudai so. Naturally on the ground ukasaita research unofunga kuti mweya yetsvina. Ah, my time is gone. Ngokuda sinzi wako ndinamata. Father, we thank you for your word, we thank you for your grace, we thank you for your favor. Mazvita nekutaura muupenyu hwedu takupai mbiri nekuremekedzana. Imi makonekwa makamira pamusoro peladder, Jacob ava nechiroto. Tiri kunamata Baba, a structure, a strategy. Mwana wenyu ngaabate zvinoendeka. Mupei njere nepfungwa dzinobata zvinhu muupenyu. Chaanofambira, chaanotsvaga nekubata ngachiropafadzwe. Takupai mbiri nekukuremekedzai muzita raJesu. Amen. Hama dzangu mufambe murugare, Mwari vakuitirei nyasha, Mwari vakuchengetei, Mwari vakugonese. We meet again tomorrow, same place, same time. God bless you. Bye bye.